Ndinoitwa Prudence Chimbo, chairman weJambanja Market Association. Chirongwa chatinacho nhasi cheyouth chedrug abuse. Vana vedu vange vari vanhu vakadzidza kuzvibata. Mwana mudiki kuti akwanise kuenda kumabasa. Tinotarisira kuti vana vedu vanofanira kuti kurowa zvokuenda kumabasa, kuti vanofanira kuachisiya nyaya yekushandisa zvinhu zvinodhaka kuti vakwanise kukura vari vanhu vanonzwisisa. Uye tinotarisira kuti vachazova vatungamiriri vezvinhu zvakawanda mangwana. Kozvose tinomhanya tiri Jambanja Market Association, asi tiri kuzviitira mhuri dzedu dzichateera. Saka tiri kutarisira kuitira mwana anenge akapera, tiri kuitira mwana anenge aine kosha kukurawo kwakanaka, aine utano hwakanaka, hunoita kuti anokwanisa kupinda basa rese rinoitwa munyika medu. Saka tinotarisira kuti vana vese vange vari vanhu vanosiya zvinhu zvinodhaka, mitoriro, mbanje, tuchasu, zvinhu zvaparadza vana vedu vakukura vachisina kumira zvakanaka. Vana vazhinji vari kurepwa, vana vazhinji vari kubatwa zvibharo nenzira dzakasiyana-siyana nekuda kwemamiriro akaita pasi rese. Saka tiri kuzvikurudzira kuvana vedu kuti vange vari vanhu vanozvichengetedza nekuzvibata zvakanaka, kuti vasasangane nemiedzo pakukura kwavo, vaite zvechikoro, vadzidze, tikozotarisira kuvawo nemadhoktors anobatsirana nevanhu mangwana, tikozotarisirawo kuvawo nevanhu vanomirawo vachitaura ndini ministry chakati, vanenge vari vanhu vanenge vakarongeka vachibvawo mukuzvichengetedza kubva mukukunda miedzo wedrug abuse. Saka tinokurudzira kuti pachirongwa chatinacho dai vana vedu wanyanyoteeresesa, wazvidzora, vava vana vanoteerera. Zviri nani kana usingakwanisi kuenda kuchechi nekunamata, uende kuchechi kunoteera, kuti uteere mutemo wekuziva chakashatira munyaya yemadrugs, nokuti zvaparadza nyika, zvaparadza vana, zvaparadza generation inoteera. Mwana mudiki akuita sezonge ndiye sekuru. Kutarisira kuti vana vedu dai vasiya zvinodhaka. Vana vedu vamazuva ano vanyanya kupindwa nezvinodhaka zvakanyanya, asi tiri kuda kuti tirwise pfungwa yavo yavainayo iyoyo. Chatiri kunyanya kuda kuti tirwise pfungwa iyoyo ndechekuti dai vaziva kuti kune mabasa akawanda vazhinji vanoda kutarisira kuti hanzi bepa rangu ngarishande. Mukore unoyu hakusisachamirirwe bepa richamirirwa iwe uchifanira kuita zvimwe. Unogona kunonga maplastiki, zvigubhu zviriko, unotowana mari uchinotengesa, uchidzoka uchiita sei, uchiwana mari apa wakaaplya mabasa ako. Uyezve isusu tinobatwa kuti tiri mubato reJambanja Market Association, tinonzwisisa kuti vana vanogona kutouya uzohodha mavheji, vanhu vanobva kwaseke vanouya nemavheji achitoita zvinhu zvakachirarama kuburikidza nekutotengesa ikoko. Saka vana vazhinji vanotarisira kuti basa rida kuonekwa pamurungu. Iswa zvinezvi mupresident vedu vakatigadzirira zvakanaka, vakatibvumidza kuti munhu ngaave achishandisa maoko ake akasununguka. Saka vana ava tida kuti tirwisane navo, vasiyane nekudhakwa. Kudhakwa ndiko kwauraya nyika. Vamwe vevana vedu vakapera kuparara kuburikidza neichochi chinonzi madrugs zvavajaira izvi. Saka izvozvo tiri kuvarambidza kuti hazvitenderwi. Zvinodhaka izvi tinotarisira kuti zvine vakuru vanenge vainewo ruzivo rwokuti zvinobva nekupi, asi tikatsvaga vanhu vari kusaplya vache vavo, nekuti zvinodhaka hazvingweri kana zvaamunomu. Saka tinototsvaga, ngatiminze yekuti tivatsvage tivawane. Tikawana pazviri kubikwa ipapo pacho toparadza ipapo. Vana vazhinji tovadzidzisa kuti ngavabate mubato wemaoko. Mubato wemaoko akavhurika ende mari iri pachena. Inini kubvirira ndichitanga kuti ndapinda mumba kusvika nhasi handina murungu wandakamboti yes boss, asi ndinongozviraramira upenyu hwabosi, ndinotopfuura bosi wacho. Saka ini ndinongokurudzira kuti vechidiki ngavashandise maoko, basa remaoko rakavhurirwa. Iri rechikoro iri rinotozouyawo iri, asi remaoko rakavhurirwa richivararamisa zvakanaka.